Mutungamiri wemin opposition munyika yeZimbabwe vanonzi Chamisa vadzoka back vanyasi kuratidza gratitude yavo nonzi Chamisa anima qualities ekuti anoadmire nemunhu wese munyika yeZimbabwe adzoka akati thank you Zimbabwe kuti ndamuri yese sara pina mashoko atakona nonzi Chamisa asi yavanhu sachifara kuti vo subscriber wo like utina on the bell icon tipina pa social media handles akanyora achiti thank you Zimbabwe. Fellow Zimbabweans, I can never thank you enough for all the support, be it spiritual, emotional, material, and political. You have given me and to the cause of a just, prosperous, and great Zimbabwe. You will never be disappointed. Our God is faithful. May God bless you. Hashtag God is in it. Ndo mashoko ato kuna Nelson Chamisa achiratidza gratitude yake kuma Zimbabwe nzachiti aiwa ndinoda kukutendai nesupport yamakandipa be it spiritually, emotionally, materially or politically. Mashoko ato kuna Nelson Chamisa achiti animbokudisappointi vagere munyika yeZimbabwe handiiti sevamwe vanongoda kungodya vanongoti pavangofungira kuti tiketa oda kutipawo mari votoenda. Mashoko ano Nelson Chamisa pane comment section meri mutudze mafungiro enyu ndoti musangano subscribe kulaika. Don't turn on the bell icon.